zvese izvozvo zvokuti achazobviswa achazonzwai nomunanga wachazonzwai. Bvisai munhu, ngatibvise munhu nguva ichipe, kungange unobviswa akamuka akabviswa. Zvokusora kutaura kuti vazosangana mitin'i vazodai vazonziai vazotwa tsamba vazonyorerwa tsamba kutopedza nguva. Munhu ngaabviswe hatidi kana history kana mastories. Ngaabve hatidi kana nyaya dzake isu hatidi kana kudzinzwa dzinotosemburwa nyaya dzamunanga dzinotisembura. Ngaabve zvokuti mutorebesa nguva ngatipinde murodhi tinomubvisa munhu uyu. Ngatibvisei benzi riri murodhi tingatopengatisa nyika yese nemunhu uyu takamuteedzera. Abve mupedza nguva mupedzera tikutopedza nguva vana Zimbabwe ngatipinde murodhi munhu wese takaenda kunomubvisa abve sezvakaita mugaba akangobviswa 1-2 minutes. Iye ndiye azoshamisira chii? Ndiye ashamisira chiyei? Ngaabve ngaende hatimude. Hatife takamuda ende hatimbofana kamuda futi ende hatinabva tamuda zvachose.